Wanikwa kumbire, akambira mumba, munimena sika na manurara, mukadza akabuda mumba, akaenda kunoudza sabhuku, kuti murume wangu, ndamuwana achita bonde nemwana. Mwana nyakubereka here? Mwana nyakubereka. Amai! Ndobva sakare update, yepapindura, yemuroora, akarovana nevamwene, ichibva yaenda kwa sabhuku, zvakatokwa zvikabudo, ndinazo nhasi. Musaende kure! Ndine nyaya ndinayo, yekumutora shanga. Yanezuro yemwana akashengwa kubateni manheru ashengwa kubateni manheru vanhu ndikuda kutsvaka maprofita ndakuya achitamuna mato mwana aziwanika kuma4 kuseni ari pane umwe musha akamira akabata kidze pamapanga akamira pa next door. Mwana uyu akura sei? 5 years mukomana. Ari mukomana akabata makizi akashengwa nguwai kuma10 manheru nezuro ndokuzowanikwa kuma4 kwakuedza awanikwa nhasi anga akabata makizi amawana kupi imba ya makizi akabata ndepa papa akamira pa next door. Yes. Asi imba yacho yakamira yakakiwa nemukati. Wakachwemba. Ndine nyaya yepasoro muyo. Munhu mukati beguta reHarare. Mawanika mukadzi usiku kuma past 3. Ari mu toilet asina kupfeka anogara munzvimbo iyoyo. Toilet ndiye yake. Varidzi pamba aipasi pake. Pamba pevamwe. Pawanikwa akamira mutoilet. Okay. Asina kupfeka hembe. Right. Akubvunzwa vanhu vakuda kupinda mutoilet usiku pamba pane mukadzi ane pamuviri. Akuda kuenda kuchimbuzi. Haada kuvhura dhoo kupinda zvikanzi musapinde vedwe ndakashama. Zvakawanda zviriko muri yeZimbabwe. Ndozva kuti pane vakawanda izvozvi vari kubata chimuti vari mukati memichovha vanenge vachida kuzotaura nemi right vachikupai kanyaya munobatika panhamba dzinoti kudini. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndakasununguka panhamba isina chipomero nhamba isinganyadzisi munondibata panhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025 0718 502560 0718 502560 0736 26 35 36 0736 26 35 36 ndapota musabipa. Havasati vapedza baba Isabel vachangotanga mushure mukunzwa nawo nenguva dza 20 minutes to 11 vanobva kavangonyudza gejo ndawe paZBC National FM zafika izo pana 10:30 lengesani kati pemfezo muntu ndiwadonga pabodzi na Nambia.